unobhadhara vamwe iwewe manje. Because wangoita mukadzi chesakadzi mahara. Satani anobhagena zvinhu zvake, anotanga program. Haana favor yaanoitira munhu, but anoita chinhu chinenge favor kuti akuvadze munhu. Haana favor yaanokuitira Satani, asi ane zvinhu zvaanokuratidza sekunge ifavor. Wamazviri unoregreta. And pamwe pacho it will be too late to regret. Nhumbi yacho yako, HIV yako, madrugs affecta malungs wako, warawa kuchipatara, it will be too late to regret. Kuna ane wisdom, muna anoziva outcome yezvinhu zvaari kuita. Dai Mwari akupa wisdom. Chinhu ichi kana chikaadvertiswa zvakanaka, chinopera zvakanaka here. Advert yedoro haitwi kuti munhu akadhakwa, asi doro rinodhaka. Hakuna chidhakwa chine chakabata koti chitadza kufamba so onzi black label. Achitadza kurusa kuti muti chida kumusika onzi castle lager makes you great. Hakuna greatness yakadai. They make sure kuti tsvakai munhu achangopinda mubhawa ari sober anongobata pint ovanzi castle lager makes you great. They know kuti tikakuratidza the outcome unosiya. Saka tichasikane kuti uzive the other side. Anangokuti ukaita zvemadrugs unonakidzwa unenge wasuperstar, vanhu vanokupika, ukaita zvakati unenge uri shasha wozi ai hakuratidze the other side. The other side haina kujeka. Uhiro hwese hwatakaita pachikoro chiti tiri kunetsa, tiri kushupa, takazodii. The other side tisu takutoshupikawo, asi takanetsa. Vanhu vakataura nyaya kuchikoro kwedu vari kukanga nemazita edu. Kuti pati minganga akaoma, vari kukangana kuti aziomerwa. The other side, ukaiziva, hauite pressure isina basa, or those in excitement. He rather chose to suffer with the people of God than to enjoy the riches of Egypt. Egypt in ufumi wayo ine mariches ayo, but they are not meant for you. They will destroy your destiny and your future. Life in a problem one, you only live once, and I'll repeat. Life in a challenge one, you only live once. Hakuna second chance. Life yaurarama is once and for all. Hakuna kuti apa ukazobhaisa reka ndikupe muchance, ukatobhaisa zvadhapa. Upenyu no rafu yawinawo. Kuti ungomitiswa ipapa, watomaini kusvika ufe. Hakuna kuti chingosiya mwana chidzokorera futono tunono. Hakuna phase 2. Haunoita inoti paper 2, hakuna paper 2. Life in paper 1. So make your choice wisely. Munamato ndekuti Mwari ndibatsirei. Why? Because zvinokuattracta ndezvinokunetsa, zvinokutonzera kune zvakaipa zvakawanda. Isu pamwe takatoshava akatiparidzira ora tiriparidza. Tangoti hameno iko. Why? Because there are times yekuti vanhu vanogona kuparara nekushayiwa zivo. Saka zivo ikavapo, machanzi ekuparara ari lesa. Munenge makuparara by choice, kwete nekuti zivo racho hapana. Ndinomuziva ino kuti mwana wachikoro unofanira kutonamata kutsvaga Mwari. Mwari wakuchengeta, wakuchengeta. Akana ndaingoti zvinongoita. Ndaingoti Satani anotaka madhara. Utone mwana wechikoro mumu anogona zvokuti fe, but musi weexam ukasvika acharwara. Unoita dofu kwete raasingagoni raigona, rakangotsikirirwa paexam chete. Ende mulife hazvitaurikeka. Taitogona isu pane zvakazoitika, wakafoira zvezvatopera. Kune mweechina isingane destiny nefuture yako yakanaka. Inokurega uchistanda uchidii ndere exam panoitika nyaya. Saka namata Mwari mumazuva eujaya hwako uchine simba kudai. Urimandara kudaro. He refused. Kwete kurambirwa nehama nevanhu. Mwana uita zvaka svika paunonzwa kuti enzwa unozara kuti dai vana vaigona kutarisa life yekumba kwatinobva. Tinotamba tese, tinodzidza tese, but kwatinobva hakuna kufanana. Vabereki vedu havana kufanana. Vamwe tinotodzidziswa nehama, vabereki vedu havana mari.
Life ndo zvairika. Vamwe mama wako ari kunzwa nekutohodha kumusika. Ukangowanzwira tsitsi mama wako kuti vanowana sei mari kuti uye kuchikoro. Ukangowanzwirawo tsitsi iwe kungowanzwira tsitsi semwana anofunga. Unoita serious. Uri kukopa. Wako kuri right. Inzwa munotamba mese but hamuna kufanana. Temukomana takadzana kuchikoro ndofore makoko. Izvezvi ari ku-UK mari ainayo so aingoona tete vari ikoko. Sati aifunza takafanana tichitamba tese. Izvo tikamisira message adai but aitamba tese. Life iri stubborn kudaro ufunge. Unoblutikwa nevanhu vaikufurira. Aizve. Mwashe, God bless you. Thank you. Tinotenda vanhu vakuitire nyasha. So munogona kutamba mese kudzidza mese but hamuna kufanana. Pamunobva mawanira anoitwa mari yeschool fees yaunoenda kuchikoro. Vamwe venyu vabereki venyu they struggle to an extent yekuti dai waiva unyatsowanzwira tsitsi. Usapani pandakasvika ndaitaura namama wangu kudomboshawo. Ndikati mama ndikupera mundiregerere zvanzi kuindawa. Ndikati munoziva matambudzikiro anoita nemusika nemisikanzwa ndaita kuchikoro ndakakubetreya. Hazvisi fair. Vaifanitswa ndai kunohodha vachitengesa mwana ari kuchikoro ndaenda kuchikoro kwazvo handizvifunge. Tete chinonetsa iko mufuture tonetseka. I will repeat. Advert yedu raitwere munhu akadhakwa iro rinodhaka. But am I saying wakaipa anomaketa nekuadvertise problem achikuratidza machampions kwete mafailures. Yeti vari kunzi machampions ivava havasi mareal champions. Machampions to public, ma-private failures mulife. Vanose aligani kukwazise mstaramambo Jesu. Amen. Nditendere unipe rukudzo kuna vanoremekedzwa vese vari pakati pedu. Chida mazita ndakaputsa asi ngaindipe rukudzo kuna vanoremekedzwa vese pakati pedu. Mwari vakuitire nyasha zvikuru. Ndichada ndishumire shoko raMwari kubva kubhuku yaHebrews 11 verse 24. Hebrews 11 verse 24. I'll read. By faith, Moses, when he was come to age, he refused to be called son of Pharaoh's daughter, choosing rather to suffer affliction with the people of God than to enjoy the pleasures of sin for a season. Dinamati baba takutenda kutawana kupenyu wenu. Shoko lili lititsiure lititsire litikonesha mstara Jesu. Amen. Amen. Mukomana anonzi Moses wakaberekwa munhamo, hama dzake vabereki vake vari muslavery, vari muutapwa. Purpose yaMwari iri yekuti iye zvaaberekwa agone kuzobudisa vanhu mudambudziko iroro. Kureva kuti kuna Mwari hakuna excuse yekuti takaberekerwa munhamo. Kana usati wakuziva chawakaberekerwa, unogona kufungidzira kuti wauya kuzojoina nhamo yevamwe. Apa God is trusting you kuti ubuditse hama dzako, dzidza rako nefamily yako mudambudziko iroro. So Moses was born munhamo. Purpose yaMwari yekuti ashandwe naye kuti abuditse hama dzake munhamo. So there are times yekuti tine vanhu vane blame spirit yekuti situation yacho, nyika yacho, pandakaberekerwa kwacho, mabiriro ezvinhu zvacho. Kuna Mwari unogona kuberekerwa munhamo but usina reason yekuramba urimo, waberekerwa for a reason yekuti vanhu vagone kubuda. So munhu wese ari munhu, Mwari mune reason nepurpose why you were born. So kunonoka kuiziva sometimes inogona kuva disadvantage nekuda kwekuti kunonoka kuziva zviri mauri nezvakarongwa naMwari neupenyu hwako. Then the devil atore advantage yekuabuse. Moses aberekwa munhamo but plan yaMwari ndeyekuti abuditse hama dzake munhamo. But pakava nomwe mambo ainzi Faro anga akati ngwarei to an extent yekuti he adopted Moses. Iye aiuraya vamwe vananesi vaberekwa muEgypt vakomana. But pana Moses haana kufunga kuuraya, akaita adoption. Ndokuti adoption inodzidzisa kuti munhu atorwa kumba ikwavo kana kuti anhongwa kuti achinochengetwa kune imwe family isiri kwake. Adoption iyoyo yanga iri more dangerous than killing, and I will explain.
vaingourawa vaigona kuparara wofa. But adoption ndeyekuti chandatora chine plan yaMwari ndakuchibvisa muenvironment inoita give birth to the purpose neplan. Ndimunze muenvironment yekuti anokangana kuti ndewekunhamo uye Mwari ari neupenyu hwake. Zvakana nhamo iripo inokuwanza unoda kubuda mairi, but ukakasika kubudiswa mairi ukasaexperience nhamo yacho, to you unogona kuti yeMwari yabe musadza kana kuti as long zvangu zviri right, it's okay. So adoption yange kuadopta mindset, purpose yaMwari kuti iregere kumanifesta. Why? The devil fears purpose than anything else. Ana basa nekukuuraya kana usisina purpose ine reason why you are on earth. Because unenge wakatofa according to the mind and the plan of God. Okay. You are born for a reason, you are born for a purpose. So adoption ndeyekuti chibva kuhama dzako. Saka anga akugara mupalasi kwaFaro, anga akuchengetwa nemwanasikana waFaro, akamunhonga kwete akamubereka. Amai vakamubereka vanga varipo, pane kuda kuti kwaiva nechirimo chekuti vana vese vaurawo vanga vanoruviga kurwizi. Saka kune mwanasikana akamunhonga. So amai vakamunhonga havasivo vakamubereka, but ndo vaakugara naye. Saka the Bible writes, when he grew up by faith, not by age. Faith comes by hearing, and hearing by the word of God. Paakakura mukuziva, mukutenda, ndiye akamake a decision. Haana kumake what decision? Okay. Ndiye akati he refused. Kureva kuti zvanga zvakamukomberedza zvaigona kumutadzisa kutadza kuramba. Inzwai, zviri kuti Mozisi akaramba pano pazvinhu zvakanaka. Number 1, kugara palasi. Number 2, kuitwa muzukuru wamambo. Number 3, kuva better life than anyone else norudzi rwake vaHebrew varimo. But the Bible knows when he grew up by faith, he refused. Kureva kuti kune zvinorambwa when you mature understanding yako spiritually. Zvasingagone kuramba kana wangokura physically usina spiritual understanding. By faith he refused. Kureva kuti mukutenda uye nemukuziva kune chinhu chaakaona kuti ichachiite. Yeti chinhu chaakuramba chacho naturally zvakanaka ufunge kugara palasi, gara upenyu hwakanaka, vamwe vachitapudzika zvinhu zvakangonaka uso. Why? Because unenge watoti breakthrough wane wofeka vamwe vari kutambudzika. But iye zvacho akaramba rugare rweIjipita. Egypt nyika yatorarama ine rugare rwayo. Risine ine purpose neplan yaMwari concerning your life. Zvinhu zvaunonzi usaite zvinonakidza kuita, zvinongorwadza kana wazviita maconsequences azvo. I'll put it this way. Chivi chinotapira chinovavaparidza kuti nechivi. Chinoita kuti utorambidzwa kuti usaite, zviri attractive kuti uite. Wakaipa munhu ajaniraiteni achida kutenta Adamu and Eve, auya kuna Adamu akatanga kuadvertise mabenefits ekudya muti wakarambidzwa. Mwari unotya kuti mukadya munofanana naye. Bhabhuri rati muti wacho muchero waitogotarisa waiyevedza kuona. Which means the devil anomarket a problem in a way yekuti unofungidzira kuti haisi problem. Makamboona kuti advert yechinhu chakaipa iri so attractive. They know kuti chinhu chakaipa chinokuwadza nekudemedza vanhu, but tingachitengesa sei pakutsvaka vanhu vanochimaketa in a way yekuti munhu wase kungokusaririra. Wakaipa unomaketa nekuadvertise problem in a way yekuti kana usina wisdom to know the outcome unonzi wase kungokusaririra kudaikaitawo daikapinda mazhiri. The devil haakuratidze ujeri, anokuratidza waka wane mari yako chinakirwa, ndozvinokupusha kuba. Jeri haripushe munhu kuba, chinopusha munhu kuba kuti kana ndane mari dzacho ndakunakirwa zvinhu zvinenge zviri right. So anoadvertise kugumira pajoy, haakupe the other side. So Egypt yatinorarama munyika yatinorarama muupenyu mune the pleasures of Egypt. Zvaunonzwa sekunge wasaririra, zvikaita nemwoyo wako usati wazviita akakuudza manakidziro azvinoita unozwa kuti apokana neni udaita wano maitiro atingazviite zvinhu izvi. Muchero unorambidzwa vanhu kudya mugadheni, muchero unotoibva, hausi muti weminzwa. Waidangwa muti weminzwa wairambidzwa kudya, unobaya unoregera wega. Uine chinhu chese chaunonzi no,
my chances are attractive for you to say yes. But I'm looking at you, I'm not sure, I need experience and knowledge. That was the outcome. Is what you grab it. Mazwanda ya watu kuchukua, ndio ndio mwanadamu kutumia kubali au kuchukua. Mazwanda ya kuchukua Yesu ndio kati cha hiyo waso. Mazwanda bali wa Mungu. Sasa pale ndio improve the student I am to kushamu. Atinakuda kuimprove. Ndakada kwa defensive dalili za shots. Dalili defender ndio forget to improve life. Sasa hicho bali kwa mbacho wetu kwa waso. Usipate ngokenya na kubaziwa. Class hizo watu ya kasimbo ya au mwana. Baziwa. But in that which all word of for you life you matter. Jodi na wale za mashoti na ama inabasa na. Ndio kwa shaka. Powerful. Kabisa defense. Hapa na hapo ni sababu ni Powerful. Anataka kuimprove na anataka kuwa defensive kwa kweli kwa udofeo. Shukita sekunde ozaka na mindset yini kana kuchibadiki. Zipo chino kurudu bose badiki. Sasa hizo ndio shansi na logika hiyo ndio zakatika mambo in future. Wakati wakashukuru shughuli za kwa muziki yani na kishaka watu disease kana hapo wakati simbazo hii. The other side of life azishande. Unoshanda kutoka bande kwa interview mshukuru hapo basi hapo ndio kwa sima mshukuru kwa wewe waita sasa wale tunamuda ndani. Jino distract focus yako mwishi ya rama jini chaka wanda za tunasangana na zile kuona mbaya tarama is very toxic level kukachaiwa mwali kwa para this time unaona kufight kwa wote na mambo you can be in your own home uri mama phone yako social media can be your own world that can destroy you. Isudaiti kan tsawule panzi garai nyumba uri safe. Ibi kuna garai nyumba uri panzi through your phone. Uri group wako Facebook group WhatsApp uri TikTok uri kuotwa zvauri kuyemura zvauri kufundira zvauri kuona so much ari lonely nyumba super lonely the world yauya pocket. Pamto today mwani wati basi nataka ni Christ now display the fear of the Lord. Why you never go to you can fool people but one way you can do your own things. Yes. So when Moses grew up by faith he refused put as mwana sana wa Farao akaramba yeka akura na kutenda chakula machi zuri garapa mambo kulemekeza unasana mfuko wa president mwanzo kitu kwa nini ndio ndiko basi sauti kwa siku wako ni mbata mziwe papa bakule beketi kwa mchini mimi kwa mchini first family kuzopi but akagara pasi spiritual go baona he respect your own and people in the private people samani ile kuona na mwenye amazangu nimele na wakai kwa Israel are busy to fight out the purpose why you are on earth. So I don't know to be the same the devil awini attack church aloya futi neza kananga but then sauti ya attack Chitori dangerous kumora kumurarama usana kuna nota ina views dangerous kuti vazhinji vakapinda sipata vanhu vakawata I love you kwete I hate you I love you end result unakapindiswa ku love you why because you must be in the right anodi unamisanda kupiwa bali kama watu walira ni wale singakundi tunataka kushandisa sasa tuwa mazwa muda yeah ndakakuna mshikufunza kuti kisi sibuela chinodazoereka kuti Judas paakati kisa Yesu akati kuna atobayo unaomba ni kisi yule utapasa kwa kisi nurai
yekuti ndiyanofanirwa kufa. Yet you don't mind you can never kiss or so picture you love. No. The world is now become so weird. To a level which is that everyone will find it. Those who are that refuse by faith. When Moses grew up, immaturity than to grow up. Grow up in a Zion. You do for time they expect me to when I grow up. I want to be a doctor. Never grow up in Urapa. Grow up in a sweet that does not allow wind. You never just talk to one. I should when you grow up. You grow up, you don't know that dedicated to be a start and then discipline. Don't the doctors who do that. I wouldn't know when I grow up. Not that grow up is no passage. For my engineer. He refused. Jaruna bashi chizakana. Taramu sisabura bajagai. Taramu sira spiritually. Kune zakana sino nakina. Jaruna mwimuna wakai. What do you think about phone? The boyfriend who talk an iPhone. You want to be the owner iPhone. There is a program behind that. Yes. Likewise, what you do say cheating when we the devil is after your life, after the purpose of your life. Then instead they tell my doctor, my cake, my sandwich, my sausage, which is about pass. She said, hey, I'm going to she said, I'm having that much more to say than child. He will know that Moses when he refused. I got to get about what I said and the man I went to be. Right? It's the man about Gary. Trouble the palace, what to show you what I said. I can take us to come and to go far, but when I have that focus, she knows this and the land was that people say, so in life, I don't say, I'm not necessary, I'm the right thing. Decision is favorable who must understand the destiny in the future. What do you put on the not found? So, who do you know much on you know? With that number. People say, I see cancel in country. Who does not say something when you enter the right decision in the destiny in the future? But never what you never believe I did to full 7 and a week. You want from second to go big wash. And this is the moment in a chain and the level. Somebody on the foot of Savannah that she's I don't let the action. So I don't know how to go back to peace. As it I don't forget to be Who does that catch big? Which I declare every hope. So what was that life you're going to see? It is a near body of this level. One of us had to know who are doing what I mentioned big. You also found the poor of it because of that. Whom so put in your way. Follow the Luna get a Muso pressure. I don't know how to photo like a president. I'm going to cheat the future. People are not but really very dangerous. When you say, oh, I don't know what I'm going to go. What if somebody will go down? Even if I didn't and family soldier, I'm Kisa. You know, so the opposite is correct. How do you know? Sir, I can forget. I actually start from my you know, the ready put details how to go home. Who told you? Why you don't live for that dimension in Ashika? You don't have to more in the base. But you fool them over pay. Couldn't have decisions that no maker and it's a good destiny. As in a meaning when not today. To the extent that you know or of which group Syria or Italy. When Moses refused to sign up to the whole, they don't be a more, that's the reasoning my way.
Wakaita destiny future yako. Wanakati yanapokwana kutomwana mkana kutogariko. Kutosanga uri mutaketi yafara. Wotsoka hapo kumfocus. Wotsoka hapo kwa unogara kusina na respect. Kusina na recognize. But wakazviita nokuti kune pfungwa yamari yaanoziva kuti I've been born for a reason. Saka wakaipa asapwa kuti masystems anonakidza but anouraya purpose. Akati I would rather suffer than to enjoy the riches. Vanagenda kuti zvatinoti musaite musaswere mazviri zvinonakidza zvinouraya destiny future. Pati kunakidza zimboiramba zvinoita kunakidza kaentertainment karipo, but entertainment most of the times I say empowerment for your destiny. Zvinonakidza zvinoita kuti ufare usekere but uchienda kukuchite ndopadenya. Saka wakazviita kuti okay upenyu huri right munouyemura zvake une foni yakatembera to dance out on his face. You know what that's sad. Nataka pale mji mmoja ndio sasa unaona makoma na chitande uje mzito kubochera. Usafiri ndio mwetu wa Brian kubochera. Wanato kubochera huko. Wakati ni kubochera, wakati ni kubochera huyo. Unazoona the outcome. Mu future. Ndidada ngoramba nyama hii. Because kune zvinhu zvinobhitreya zvinobasa destiny yako nepurpose yako zvisina nebasa rezvo kuti vazofunga mangwana kuti apa ndakafira mahara. Life ine madimensions echinja kwezvinhu. Pane vakambonetsa kota dzaiti mapresida. Vanoita mimbuta izvezvi ukafamba nepresida unofana kusei. Yaiva phase yokuti zvaitodadisa. Zvichiyemurwa. Vanhu vakaita chitsotsi nechitsotsi tivadziwane. Patinotora kuti mutsotsi wacho vaitira mahara was time changes. Chauyemura nhasi chida sekuno chakabuka makumbo denda chiwana. In 5 years to come, hazina kubasa this. Life is a journey. Life I committed this week, next year. Life is a journey. In 10 years time, uchaona kuti chinhu chaunongochimitisiwa nhasi hachina dili. Give yourself understanding entirely. When Moses grew up, he refused. I remember when one he don't make a personal decision, but it's by faith, and faith comes by hearing, and hearing by the word of God. She a culture, you put about Namano while you submit my decisions on your own, may the Spirit of God help you to make right decisions concerning your life. Sometimes you go to the church. You must come to the day with that go my wash. Which is my you never comes very strict. I did something from the church out of the start. So that I did that. What if whatever something over of church and is reading? But I do that my watch is necessary. She can think of the diet church for a reason, it's really fruitful. And explain the destiny. We will chat about it. When I saw Satan, I never saw him find out what he is doing. I don't know what I need to invite the level of claim that what he found this. One of those who walk up to open from Tarani, Passion. Imagine, understand our father and the Kuba made Chapus Mokes, Wakanaka, other enemies. I don't check him with his book as I go, but in Wakanaka, the devil, I don't take it up any potential. I will say Snabas. Yeah. You see, what I said, Tishka, in river, now river. Say, I remember a sportsman Moses. What I remember, you want to check it out, that if I call and say the professor. Who got to Satan, I will listen to you, you're wasting your time. I will not understand any deeper. The devil, I don't know, go that teach.
Inongora kanaka kuti washumirwa Kristu chida Mwari upote uchigara uchinamata on personal level. Sai kumba kwenu baba muri pastor ambaye unaenda kuchechi family church ita muntu ndinonamata Mwari. Kuti uchifuka mauchina Mwari chakanakira anotaura munenga village. Bvunza Samuel airara pedyo neareka. Mwari vakatanga mukudana asiri ari muofisi vana bishop Eli. Samuel aimhanya kuna Eli kuti mandidana ine. Chika bishop vakamuudza kuti Mwari ari kukudana. Ukadana ukitita kuti taura itendi muranda akateerera. At the tender age, Mwari vakakutaura naSamuel. Why? Because even the devil time yekuti kana wane 18 tozosongana unoona 14, 15, 13. Nansi kusaka Satan. Yeah. That's how we are. Papa, namani sakateji roho yetu sana kuzungumza kwa mbele. Kuno na kuino. Tosana munaneti mono uti chikoro ana kwenda timono futi. Tunasaka watu haya sisi. Ule ana ufunda kwenda timono kwa msomo. Atuna kabisa. Timono ndo kwa kucheka. Basi sisi ni protection yetu kwa life kwa sababu tunataka mmeochini. Sasa ndio atibuki ndio akatumwa kutodao. Hana basi ni ish. Badala ya kubali kwa utaka hizo. Ipaka mtoto wa mama wako tunataka kumwashi. Don't is after your destiny. So you know you need to destiny but not to tell. You future one get us. So you can be adopted by the systems of the world. Moses was adopted. Thank God with our faith. By faith, not the faith, that's not fight back the adoption of the world. So I don't know what to make us influence yakakubata kuti wewe unafungirwa ine environment nenzvimbo yaunogara. Tiri kutaza zvinhu zvaunoita zvimwe zvacho zvine influence environment. Kwete kuti ndo zvaunoda. But ukasazviita unotosoka wakasara. Ifashion iriko iri kutrenda but hazisi decision yako. When Moses grew up, he refused. Saka ndati kuramba kwacho manje akusiko kuti vanhu vese vanokubhiga kuti dzakunamata dzakuda Mwari unotosekwa. Ini pandandi kuchikoro O level takadropa Bible andakunyora yainzi BK mazweni. Ati teacher BK wakati iwewe mbeta ubone English hapana. Bible racha uchana futi. Kwani tuna tsitsi wewe. Why? Because Thomas, when you go to the other food, there's a church and Basares. Life, whether a pastor or not, make sure because the devil had a title. Environment yatana aima drugs. Unato kwa nema drugs because wanupati zale makuza yetu na antisa ma drugs. Alikuona wanawake wachabata. Mnantisa ma drugs munu mkuru. But ati mudakona mwana wake ashashandisa. Wani mabhawa vaye vatone muridzi avo. Muridzi webhawa adikona mwanasikana wake pabhawa ivo. Andakona vanasikana vamwe vanhu. Unonzwa pakanyorwa so kune bed the first 10 ladies free. Asina kuona mukadzi wake pa10 ipapo. Asina kuona mwana wake pa first 10 ipapo. Why? Ispirit iri munyika yekuti munhu aana basa newe, ane basa nezvake. Saka ukazvichengeta muupenyu hwako mune makanyorwa kuti first 10 ladies free. Haisi free. Satani ane basa nemi mukati. Unodiwa zvekudaro zvokuti unozipinda mahara pari kubhadhara vamwe iwewe manje. Because wangoita mukadzi chesakadzi mahara. Satani anobhagena zvinhu zvake anotanga program. Haana favor yaanoitira munhu. But anoita chinhu chinenge favor kuti akuvadze munhu. Haana favor yaanokuitira Satani. Asi ane zvinhu zvaanokuratidza sekunge ifavor. Wamazviri unoregreta. And pamwe pacho it will be too late to regret. Nhumbi yacho yako, HIV yako.
Madrugs affect my lungs. It will be too late to regret. When I wisdom, when I saw outcome, is a they marakupa wisdom. She can advert as Shakanaka. She no pera Shakanaka. Advert Doro. I eat with Munagatapa. As Doro no data. Hakuna chitaba chinachakapata kuti chitadza kufamba so onzi black label. Achitadza kurusa kuti kuti chida kumusika onzi castle lager makes you great. Hakuna greatness yakadai. They make sure kuti chakai munhu achangopinda mubhawa ari sober anongobata pint of one's castle lager makes you great. They know kuti tikakuratidza the outcome unosiya. Saka tichasikane kuti uzive the other side. Anangokuti ukaita zvemadrags unonakidzwa unenge wasuperstar, vanhu vanokupika, ukaita zvakati unenge uri shasha wozodai, akuratidze the other side. The other side haina kujeka. Uhiro hwese hwatakaita pachikoro chiti tiri kunetsa, tiri kushupa, takazodii. The other side tisu takutoshupikawo. Asi takanetsa. Vanhu vakataura nyaya kuchikoro kwenda varikanga nemazita edu. Kuti pati ndinganga akaoma. Varikanga kuti aziomerwa. The other side. Ukaiziva auite pressure isina basa or those in excitement. He rather chose to suffer with the people of God than to enjoy the riches of Egypt. Egypt in the riches are, but they are not meant for you. They will destroy your destiny and your future. Life in a problem one, you only live once, and I'll repeat. Life in a challenge one, you only live once. Hakuna second chance. Life is once and for all. Hakuna kuti apa ukazobhaisa rikatikupa imwe chance, ukatobhaisa zvadhaba. Upenyu ndo rafu yawinawo. Kuti ungomitiswa ipapa, watomaini kusvika ufe. Hakuna kuti chimbosiya mwana tidzokorera futono tunono. Hakuna phase 2. Awunoita inoti paper 2, hakuna paper 2. Life in paper 1. So make your choice wisely. Munamatoda kuti Mwari ndibatsirei. Why? Because zvinokuattracta nezvinokunetsa, zvinokudhonzera kune zvakaipa zvakawanda. Isu pamwe takatoshawa akatiparidzira ora tikuparidza. Tangoti ameno iko. Why? Because there are times yekuti vanhu vanogona kuparara nekushayiwa zivo. Saka zivo ikavapo, machanzi ekuparara ari lesa. Munenge makuparara by choice, kwete nekuti zivo racho hapana. Nanomboziva ino kuti mwana wachikoro unofanira kutonamata kutsvaga Mwari. Mwari wakuchengeta. Akana ndaingoti zvinongoita. Ndaingoti Satana naataka madhara. Utone mwana wechikoro mumu anogona zvokuti fe, but musi weexam ukasvika acharwara. Unoita dofo kuendera asingagoni raigona rakangotsikirirwa paexam chete. Ende mulife hazvitaurikeka. Taitogona isu pane zvakazoitika, wakafoira zvezvatopera. Kune mweechina isingade destiny nefuture yanga yakanaka. Inokurega uchistanda uchidii ndere exam panoitika nyaya. Saka namata Mwari mumazuva eujaya hwako uchine simba kudai. Imangara kudaro. He refused. Kwete kurambirwa nehama nevanhu. Mwana uita zvaka svika paunonzwa kuti enzwa unozara kuti dai vana vaigona kutarisa life yekumba kwatinobva. Tinotamba tese, tinodzidza tese, but kwatinobva hakuna kufanana. Vabereki vedu havana kufanana. Vamwe tinotodzidziswa nehama, vabereki vedu havana mari. Life ndo zvairika. Vamwe mama wako ari kunzwa nekutohodha kumusika. Ukangowanzwira tsitsi mama wako kuti vanowana sei mari kuti uye kuchikoro, ukangowanzwirawo tsitsi, iwe kungowanzwira tsitsi semwana anofunga. Unoita serious. Uri kukopa. Wako kuri right. Inzwa munotamba mese but hamuna kufanana. Temukomana takadzana kuchikoro ndofore makoko. Izvezvi ari ku UK mari hainayo so aingoona tete vari ikoko.
Sataifunza takafanana tichitamba tese. Izvo tikamisira message adai but aitamba tese. Life iri stubborn kudaro ufunge. Unoblutikwa nevanhu vaikufurira. Aizve. Mwashe, God bless you. Thank you. Tinotenda vanhu vakuitire nyasha. So munogona kutamba mese, kudzidza mese, but hamuna kufanana. Pamunobva mawanira anoitwa mari yeschool fees yaunoenda kuchikoro, vamwe venyu vabereki venyu they struggle to an extent yekuti dai waiva unyatsowanzwira tsitsi. Usapani pandakasvika ndaitaura namama wangu kudomboshawo ndikati, mama ndikupera mundiregerere zvanzi kuindawa. Ndikati, munoziva matambudzikiro anoita nemusika nemisikanzwa ndaita kuchikoro, ndakakubhitireyai, hazvisi fair. Vaifanidzwa ndai kunohodha vachitengesa mwana ari kuchikoro, ndaenda kuchikoro kwazvo handizvifunge. Toti chinonetsa iko mufuture, tonetseka. I will repeat. Advert yedoro haitwere munhu akadhakwa, iro rinodhaka. But am I saying wakaipa anomaketa nekuadvertisa problem achikuratidza machampions kwete mafailures. Yeti vari kunzi machampions ivavavo havasi mareal champions, machampions to public, maprivate failures mulife. Vanoselebratewa nevanhu but hwavo upenyu hauite. Zvinobatsirei kuva a celebrity who doesn't celebrate life? Ndiyabuda patv, ndabuda patv ari kubuda but mnamo abude. It's another stage in life. Mwechina inokuva doctor. Moses haana kuurawa, akaurayiwa mentally, he was adopted. Akaenda kupalace by faith. When he grew up, ndopakati iye haisi love. Ndine chinangwa chandakaberekerwa naMwari chekubudisa hama dzangu munhamo, kwete kuti inini bude munhamo but tobuda tese. Ndokubva kwabva hama dzake Mwari vakatanga kushanda naye. God has a reason and a purpose for your life. Saka mubato, the devil will not kill you. Unoadoptwa nemasystems enyika, unoenda kumadrugs. Unenge uchiratidzwa anenge hero, so anoita zvemadrugs. Tanenge akatobatwa baba, anenge akatobatwa, topisa ingwere. Unozoenda sekunoti hapana zviripo. Munhu wepaTV kwete mulife. Tine zvinhu zvataemura zviri useless, but the devil akazvimaketa in a way yekuti kana usiri mature, you only see the wrong side of the story. When Moses grew up, he refused. Ndoda kuti Mwari akubatsire paunonamata, make a decision led by the Spirit of God, not by your own understanding. Why? Because sometimes your own understanding is already corrupted. Let the riches of Egypt. Zvakawanda zvatiri kuona zvatiri kuyemura nekuda, but wanyatsogaya, wanyatsotarisa, Mwari vakupa mamwe maunotsoona kuti zvinhu izvi izvi ndinogona kucelebratewa nao ndikafarirwa, but handina kwandiri kuenda. There is more into life than kungova nekujoy, kungofara kunakidzwa. No. There is more life than what you see today. Saka the devil haana basa neage, anotanga kutokuattack at this level. So tinokunamata kwacho hakufarire, unongomanikidzwa mazviri, and hauna choice. Pane mambo kuti takura macheche kuti vaimboitira machechi mudzimba dzevanhu, macell group. Even ichoitirwa pamba pedu ndaitorova. Usatambe Satani ke. Jesu utorova kuchechi kunze, ichairova yepamba. Ndazvo nhasi kune cell group ndosvika mukana 8. Satani wacho ane nharo, unorova yepamba penyu chaipo. Haasi kuvhunduka age. Ane zvaanokuratidza, zvaanomaketa nekuadvertisa, so zvanonzwa kuti mafundisi kotaura wada kuti dzvanyirira. I remember when I got to so early, at 20, nandaroora pacho. So I've got my young brother, paakasvika 21 akaya kwandiri man. So ndikupoma ndikuletsi Mwari ndotoroora, ndikati come take your time. Programa life yako, there is a lot of life than marriage. So kanzi hayo ndokusuka kwa mega. Oza unenge uchiona spark chete.
Ameno mari wakazoiwana nekuvatora munhu wake akaroora. After 2 years akadzoka futi kwandiri zvandomutiza kuti amada kutiza Sparky. Sparky yakuspaka moto chaiwo chaiwo. When you're outside the thing, you see a whole picture. There is more life than without manira kuroorwa nekuroora. There is more life. Waroora ozodi. Purpose ne destiny yako ozodi. Destiny ya Moses, purpose ya Mwari, ndekuti abuditsa vanhu munhamo. Purpose ya Pharaoh, ndekuti vanhu vafe vari munhamo, but anobuditsa Moses wacho munhamo. Saimwe favor isi favor yataki. Unodiwa zvekuti kudiwa iko munhu uchakupa nhamo, kwete kuverengwa kudiwa. Dambudziko rako richabva pakuti the devil akashandisa a system inonzi the riches of Egypt. Kune film, kune band, kune zvakati kusitata kuverenga uchada kunakirwa nevamwe ende unenge uchinakidzwa. But life ine mademands andarika kunakidzwa kwakaitwa. Ine zvainodemanda mufuture. Haikuzoti vakanakirwa yokusaido. Zvinonzi makabuda nei pamama uri kuchikoro. Kuti patakasipapa wanzi nekusipapa ikoko imbumika. Life in my stage is 3. Let me finish this way. Life in my stage is 3. Nengo uri kamwana kadiki. Wovajaya nemhandara. Wozova mudhara. My stage is iwayo ane purpose. Ipapa the youth in a strength, in ability, in a change, and in the qualified investor for your future. Why? Because uri wakadai so ndopa une simba. Wakura ichasvika stage yekuti hausisina simba. Saka time yakuti simba rino invest kwa simba iroro zvinhu zvine production. For the sake yekuti paunenge usisina simba, you benefit kuinvesta kwawakaita makore ave vane simba. Life hautambi kwese. Ukatamba uri kuchikoro muupenyu hautambi, unoita work hard kwete work head. And to assure you chinenyo badara isi work hard. I work head. Enda ukambani kutozvo. Pakunyanya kushanda nesimba unopiwa shoma ndani vanongoshandisa pfungwa. Work head inobhadhara kudarika work hard. Saka ukatamba uri kuchikoro, problem manje hauzotamba kwese. Zvinonzi vanga vari serious kuchikoro chizororai, vakatamba chishandai, munochinjana. Zvikatoita wese vamwe wako vanoshanda masikati, iwo unotanga basa na 6 manheru, hauchatenderwa nekurara vachakuvhumira. Kuti makanakirwa kugara baba chisare muchichengeta kana kumunyoenda kugara. Handisi basa iro rakaipa nongotiwo but ma1 chips. Kuti vamwe vachaise ndova kutanga uri wega futi. Chingotenderai ipapo netsvimbo yako. Wakatamba kudhara, wakazorora kudhara. Saka uchabvumirwa kurara nelife. Anoziva kuti usiku nguva yekurara ucharambidzwa kuita zvekutamba. Powerful. God is a reason and a purpose. Akaberekerwa munhamo kwete kuti ajoine vamwe munhamo, asi Mwari vane purpose yekuti aburitse vamwe munhamo. But meyechina payakanumwa yakamuburitsa iye kamadokta ichimupa a wrong picture of life. Adoption ya Pharaoh haisi kuuraya Moses physically, ndeyekumuuraya mentally. So izvezvi mentality yako ikaurawa physically asina basa, unenge wakafa kudhara. Haunzwe Jesu achiti kune mumwe murume auya kwaari zvikati tendere ndinoviga baba vangu wakafa. Zvikanzi aiwa rega vakafa vavige vakafa. Iwe unozoti hakuna chitunha chinoenda kunhamo. Inda Jesu achiti rega vakafa vavige vakafa. Kunati mune vakafa vachiri kufamba. Vasingazive purpose nereason sei vari panyika kungofamba. Saka mune mutotiwo kunhamo because muri semutimu. Dai Mwari atibatsira. Pazera rako iri ona kumutsvaka iye ane nyasha. Samiri wakanzwa Mwari achitorara muchechi kwete achiimba. Nokuti wada kukura muzvinhu zvaMwari. Mwari vakataura neupenyu hwake. Ndokumbira tisunge mazi. Ndoda kuti uite munamato semunamato wandichakulinda.
zvaunofanirwa kuramba, not by choice but by faith. Mwari ngaakupe the power yekuti izvi handidizvi. Zvinganakidza vamwe vangandifurira kuti tizviite, but I want the will of God to prevail. Nokuti Mwari mune reason, the purpose. Sei ndanzwa vhangeri, sei ndaberekwa mhuri yandaberekwa, sei ndiri munyika yandiri. Let us begin to pray. Father, we thank you for your grace and your favor. Mumwe nemumwe Mwari makamusika nechinangwa, purpose and reason. Vananga Mwari, every plan of Pharaoh, give them the grace, the power and the ability to refuse the riches of Egypt. Mweya wema-drugs ngawanzwe kusema. Mweya wechinodhaka ngauregere kubata muupenyu hwavo. Mweya wamufuyirwa kubata zvakaipa ngautame pavari. Mwari une chikonzero, une purpose, une reason nekuda kwevana. Ndavanamatira kuchengetwa kwenyu kunavo Mwari. May the Holy Spirit guide them and protect them. Every plan of the enemy must be put to shame. Every negative voice speaking against their lives, against their families, in the mighty name of Jesus, may it be silenced in the name of Jesus. Where you manira wasna kufanira Mwari. Bape discipline. Bape understanding. Zvipo zvamakagara vari baba zvinegere kuvhutwa nemaklasi. Zvipo zvamakaisa Mwari baba zvinegere kubiwa nekufurirwa. Vape mweya wekukura mukunamata varambe zvakanaka zvisina kuvanakira. Vachibuda mudzimba dzakaFaro vadzokere mimba yaJehovha. Vachibuda munzvimbo dzekudhakwa vadzokere mimba yaJehovha. Imi Mwari wakatendeka, makarangarira Mozisi mukamudana, mukamutungamirira akaita basa renyu Baba. I pray for ndinovanamatirira reason, purpose iregere kufa asi kuti imanifeste muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Thank you so much.